Masquera say More Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanka kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chukua garoka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi More Zimbabwe takuikirai nyaya iri kupisa, nyaya iri kunetsa, nyaya yaburitswa na former military intelligence officer comrade Neva Masquera Seiva. Masquera Seiva vabuda vachitaura ivo vachiti hazvisina kumira mushe mu Zimbabwean politics. Nofunga Vageza vari kunzi vane mastate one protest yavari kuronga. Now pari kunzi Vageza is now working with G40 kune Zimbabwe pakufambisa this protest zvakare zvekunzi paroda kurongwa kuti vakasuku here vodzoka sei mugame repolitics iri. Hazvinomira mushe vaota muzembe vari kunzi vaspotwa kuLondon nemeeting yevanhu vanga vanhu ikoko. Zviri kunzi this meeting yakonzera kuti president nevamwe vavo vaende on high alert. They're suspecting kuti mabritish vari kufanda Vageza pamwe chete neG40 kapao. Nyaya yaburitswa navaneva Masquera sei on his X account vachitaura vachiti the regime is contemplating summoning British ambassador Peter Vouldes to register his displeasure and warn him over the meeting he held with the country's former Minister of Foreign Affairs, Walter Muzembe. As soon as images of the meetings surfaced, Mnangagwa got incensed. The sudden chatter in the corridors was that the British may as well be involved in Comrade Geza's M31 movement aimed at ousting Mnangagwa from power. By the paranoid standards of the Second-Hand Republic, it is an unforgivable taboo for anyone to meet with Mnangagwa's adversaries. Muzembe's visit to London and other top-tier capitals is being perceived as an organized chessboard maneuver by former cabinet minister Honorable Kasukwere, who was barred from contesting the 2023 presidential elections. The system believes Geza is working with the G40. Though mabulitso atwa nyaya iyi navaneva Masquera sei muri Zimbabwe tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi chingava chiri chokwadi here kuti Vageza vabatana navamuzembe pamwe chete neG40 kuti vanhu vachidonhedza vaMnangagwa. Tiudzire zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Tiri kuzviona zviri kuitiwa nonga hakuna munhu asingavoni zviri kuitiwa naMnangagwa. Mnangagwa atora machechi aita hake, atora kwese kwese anoda kukwana pese pese. Kuri kudiwa mari ariko Mnangagwa kumachechi, atora machechi achitenga mabhishopu nemari achida kugadzira chingunguteku chake cha2030. Saka ndiri kuti inini hapana chinombofamba. Dai anga ari mumwe munhu Mnangagwa agara atosaina bhokozi hakuna kumira mushe. Povho yakagumbuka zvisingambotomboiti. Povho yakagumbuka. Dai anga ari mumwe munhu agara atosaina. Ndine urombo kune vapfana vari kutengwa vachitengerwa doro. Handitika vachipuwa zvima$100 vachivharai 2030 vharai 31 isaitika. Ndine urombo because vakuru venyaya vachatiza. Kana vatiza imwe muchasara muri pamhene. Handitika haichisiri nguva yekuitiswa inwe asi kuti yatova nguva yekubatana. Handitika tinozviona chere kumavhoti hazvishandi kungoita mavhoti but hazvimbotomboshanda zvemavhoti. Saka ndiri kuti isusuka vana veZimbabwe totobatana toita chinhu chimwe ipapapa. Zvemavhoti zviya zvaitika zvazvo hazvishande muZimbabwe zvemavhoti. Handitika mukaita zvemavhoti Mnangagwa unongokubirirai. Saka ndiri kuti vokwachamisa ndofunga vakahwisisa vose vanofamba naChamisa, vanofamba vose vemaopposition party vakatotenda vakati hatibatanei. Handitika tiri kuda hurumende mubatanidzwa nyika yedu idigwe shuga. Takazviona paya malaini aitengesewa waitenga ng'ombe kuti utenge line vachizama kuomesera vanhu kuti vasambova nemafoni. But pakapinda hurumende yanaTangirai nanaChamisa takava nemafoni mumahomwe edu. Handitika mastartup aya malaini akachipa. Handiti mazuva ano hakuna munhu asina kana foni. Saka ndiri kuti umwe neumwe ngaagara ane foni yake. Zvichaitika musi wa31 munhu anenge achitora mavhidhiyo achichengeta. Handiti achichengeta mavhidhiyo kuitira vaya vana varakashiyo vanogona kudhistebha manetwork. Vane mawifi mupa vanotambura mapini mokwanisa kushare wifi mese. Handitika varombo
ngavabatsirwe nevafumi batsirai varombo tiita chinhu chimwe chete handitika. Saka ndiri kuti panana comrade vana madzibaba eshantuko vari kuzama kuparidza shoko vari kumushako. Saka ndiri kuti pafundraising yedu iyaya anenge ane paanapo mari yaanayo obatsiridza, because patasvika apa tadosvika pakona chaipo chaipo, tadosvika pakuti titochibvondora handitika. Kana Mnangagwa akada kurambirira, makawanza comrade Nyakamabhunu achitaura achiti tinodo declare war, totopinda musango kana atongorambira, because patatobata apa achadzokeri kumashure. Todobatisisa ipapa, because tikangomurega Mnangagwa pachafa vanhu. Mabrigadier ose achaurayiwa, wose anga achiti atidi 2030 achaurayiwa handitika. Saka ndoziva kuti vachada kuvharavhara network, but hazvishandi. Vane mawifi ipai hama dzinotambura mapini kuitira kuti tikwanise kukomunikitana, kuti tichionesana kuti pano pakamira so, pano pakamira so. Hatidi munhu achaurayiwa mastreet handiti. Tikangozva kuchinzi kune munhu aurayiwa, vakomana handi kudzinhema, atouraya iye tomuteverera kumba kwake, tosvika tomupisira zvese zvaanazvo handitika. Tinotovaziva ma2030 kuti unosapota 2030, unosapota 2030. Munofanirwa kuti tivabate vanhu ivavo musi wa31 vanosapota ma2030. Saka ndikuti wapana imwimwe muri kupuwa zvemari, idlai mari, musaramba kudla mari, but muuya mobatana nevamwe handiti. Kana mapuwa mari idlai, asi muchiziva kuti 31 chakachaya handitika. Kana munhu ave nemari munongotora modla, asi 31 chakachaya handitika. Saka ndiri kuti 31 March Mnangagwa ada kurambira, akada kuronga chingungundengu change chisingashandika, ndo pachamuradza kuti isisuka kuri kuya mvura yanonwa inonzi Chigwedere handitika. Kuri kuya dutu mupengo rinonzi Chigwedere. Ndiri mudzingwa ndiri kutaura ini handitika. Saka chakachaya 31 March, hapana kudududza, hapana kudzokera kumashure handitika. Saka nyaya iripo ndiri kuti zvese zvechiitika, ndinokumbira kana anenge anzwa audio yakomrade Nyakamabhunu afuwata kwese, shoko risvike kure. Nonga takabvira kure chiparidza, asi povhu iri pande chingomuka chete makusei ndiona mameseji akazara mufoni mangu kuti vana baba Mudzingwa bata ipapo tamirira imwe. Saka isusu anytime takutopindira muZimbabwe, anytime takutopindira muZimbabwe. Saka nyaya iripo ndekuti hapana kudududza, chingungundengu ichi chakatoibva kudhara ichi, ari kutoenda Mnangagwa. Vose vari kutumwa vachididi vaya, muchasara muri pamhene handitika, muchasara muri pabani. Vakuru venyu vachatiza, vane dzimba kune dzimwe nyika. Saka vanototiza, vanotumira imimi, ende vana vavo havatumiri. Mnangagwa hambotumiri kana mwana wake mustreet, asi kuti imimi ndi munopuwa zvichingwa, munopuwa zvichikeni nezvisadza, mobva mada kuda kumisa mwise. Tichaudambura mwise wewe. Ndiri Mudzingwa ndiri kutaura 31 March, hapana kudududza. Zvakataurwa nakomrade Nyakamabhunu ndizvozvo, zvakataurwa navageza ndizvozvo, hapana kudududza. Chakatochaya ichi, chakatochaya chingungundengu ichi, takatochihwina, hapana kudzokera shure handitika. Mutenge chikafu ana mai nana baba, hatizivi kuti tinobuda rini mumastreet handitika, hatizivi. Tinodobuda kana Mnangagwa abva asaina. Kana ari mumwe munhu Mnangagwa ngaagara atosaina, because hatidi zvokuzomhanyirirana, zvokodzingirirana. Ngaagara atobva atorwa pasi.